Omar tuli sawa no miko tipinde mdare chinzo ya tachona kwa banga jaga bisa saka abuda atara mano ruda fuma yangu like jidora cho jamu jinsi jidora kwa jamu jinsi jidora mabondo fungo ni moto mare vandinzwe nzimi kondinzwa kwa ndiwana ndiye mwana wangu wa akula mbona Nalipakati awajitete wafu nyaya kambopindira mdare tawangu yataka mangara kuno mangu ya mkamangara watakuwa ditira nasi ima musima kabana mpurisa wali pana yo msuya etisu ko wana kuya kudare sei wakatendo wakapoa samwe mune namba zo ze phone mune namba ze murume ze phone tupe 077 da tuone Zero seven seven. Alonzani. Richard Due. Allô? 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 Muna atori wositabhoni zvake kungodzvanya foni wototeerera kuti chii. Allô? Munogara kupi? Kupetway. Mukomboni Petway. Chikomboni zini. Akutoziva kuti nhasi ndabangarirwa kudare. Mafoni ndeyekudare chete hakuna chimwe. Kungodzvanya foni yangu akatoteerera pafoni asina kutaura. ane ananga ari kukwashonyi Right, tsanangurirai dare chii chakaitika. yavamona mwana akuduka kumurima chibva bamba andikuru apa anenge atakakiza ane vanhu vaviri saka vanhu vari vese ndinari kuchengeta Zvakaitika rini? zvange 2 weeks 2 weeks. Koiye mwana wenyu aiti chii chaitika? Chii chakaitika asikana? nyakaitika ndeyekuti takakonana nenyaya yemunhu kuti murume aiti takada kusangana payanga achikundikana saka takatanga kunetsana ndaiti ndakaenda ndakanoudza tete sisi vake obva vati inini handitonge wewe toziva munhu watinotonga kana muchitaura kudaro saka zvinoda kuti makahura vanhu saka nyaya yakandirwadza takaramba tingonetsana svika yayanditsikana yokutoona chikudeta ibva panapa saka ndakabva ndakabva ndaenda kumba takagara wiki mubva kwaitika rufu kumba kwavo kuchakare ndibva andifonera kuti kwaitika rufu ndibva ndakakwira mota takaenda ndakaenda ndega iye akakwira vakasara vakahaya mota
tasvika pastation ndobva ndisiya ipapo akati hatiendi newe mutevera wedu saka ndakasara ndakwira pandatevera ndega pataendapo saka ndadzoka musi watakadzoka akanditi andetiende kumba ati hatifana tiende kumba inatinge taenda kuna tete tiikasi tinogadziriswa nyaya yedu iyabva aramba saka takagara nguva 3 days kumba nje zvakaramba zvichingoitika futi zvikaini zvakandirwadza zvidaiti ndakanodza hama dzacho dzaibva dzandibhurema kuti saka imimi vana makavawanei kubva ndafunga plani yangu kuti nini ndoni kuti murume achiri kundiita zveshuwa here pane vanhu vaichagisa mafoni pamba pedu kubva ndatora foni imwe munhu ndatenga maairtime saka ndakatanga kunyora mameseji ndinyora foni yangu ndinyora nefoni iyi ndichizvipunga kundii asi haana kuwana nguva yekubata foni yangu yakazoibata musi watakabva kurufuku ndopakati handakubatirawo mameseji saka tifa kugara waenda kumba kwenyu chibva pano tode kuonekana so muri kureva kuti foni makanga makuita sei nayo foni? Ini zvinhu zvaita zvaindirwadza saka ndakada kuti tudziva isati ngazvizive iye kuti tione vanhu vanotigadzirisa anga asingade kuti tindonogadziriswa nyaya iyoyo yaitika newe ichikunetsa ibva pano uende kumba kwenyu ichocho chainzi kunetsa kana zvichikunetsa ibva pano uende kumba kwenyu ndo zvandiri kuti zvii inyaya yemumba haunyaya yemumba papasina bonde kuti tatatogara tine nguva muine problem iyoyo mumba ndopamaibvunzwa neveukama kuti ko kana ainge aine problem iyoyo vana vabhepi ini zvinhu ndakatoenda ndichitoraudza tete sisi vake nekuti zvinhu zvangoerekana zvakungotanga iye aindipindura kuti iwewe usati kana ndichikundikana newe ndo zvandoita vanhu vese saka ndakanoudzawo hama yake tete wangu asingakwanisi kuti vatigarise pasi vatitonda vaikutaura kuti imimi kana munhu wananetsana nabhodhi wangu munenge manetsana neni because indoziva munhu wandotonga ndikakuendi sisi vacho saka wabva waramba kuya kudaro saka pada kuti wazisa moni mseyamo mupurisa wedu akaenda akasvika saka anofanira kudzokera futi nomusunga kuti auye kudare musi wa5 saka panodiwa mari yetransport futi yaanozokompenseta iye noti mune vana vangani naye vakamira sei vakomana vasikana musikana problem yemumba yakatanga rini 2 months right. So ndo maitiro atinogona kuiita kuitira kuti kana asina kuzouya kudaro zvekare tomutonga asipo anditi iye kwaari best mupechway kuseri kwawo mali ichenda pamai wapachiguruguru alright saka panoda mupurisa opuwa mari yetransport neservice charge odzokerawo sefa munhu imunonyora pasi nhasi mauya muri vatatu makadai moweka mari dzenyu kuti takashandisa mari yakati patakaenda kudaro nekudzokeresa musuya wamakauya ndomaiuya kuzomangara hazvina basa izvozvo asi nhasi pamauya kudaro munonyora pasi handitika nemari yamuchabhadhara futi nhasi yekupa mupurisa kuti asevhe futi masamoni iyoyo moinyora futi pasi modzisanganisa handiti anofanira kudzibhadhara vanongoita manyemo asati wauya kuno saka mosaina mapepa edu imimi mari yetransport timunoziva kuti kunoita mari yakati ndimi zvekare munoziva kuti
musi takaita lake rokuti makabva maita nemupurisa wedu haana kurasika, haana unedzeka. Saka mupurisa wedu angadai ari pano achitiudza kuti munhu wake akati chii. Saka munhu akasevhwa bepa akatadza kuzouya kubaya kudaro, tisingachazivi kuti mupurisa vataurira kuti chii. Handiti mapaona nokuti mapurisa achona mamwe achona vatongi futi. Ya zvinowanika. Saka isite chimuti vanhu vaiva wakazoti hauchakwanisa kuuya kudare vakazenge vauya, toda mari yavo yetransport chekutanga isapo. Right, ngatisunungukei. Yes, coach. Ngatisunungukei. Yes.